tenzi handi nangise umadze pasipo ndinochema kupinda mudanga kumsoro utsambare umambo wenyu wekudenga mundiudze mponesi kuti ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsambare upenyu here ndakanyorwa tenzi zvitadzo zvangu zvawanda sejecha asi ropa renyu rinondiponesa zvechidzidzo chenyu chanyorwa mutsamba zvitema zvakatsvuka ndinozvichenura ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsambare upenyu here ndakanyorwa musha wakanakisa dzimba dzekupenya nevanhu vane mbiri nenguo dzachena hakuna zvakaipa izvo zvinopinda ngerozi dzinorinda here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsambare upenyu here ndakanyorwa. Kana ndere mutadzi Jesu wakandifira wakafa kuti ine ndichagara kudenga asina wani pamuti ndinopona na Jesu arudoro rwa Jesu iroro unopinda pamsoro runozama senyanza runogara narini runora rakandiona apo ndiri kusada kana ndiri motadzi ine ndiri kumuda Jesu kuda kwangu aziwa zvene urombo wangu neupenyu nemoyo ishe Jesu anochengeta kana ndiri motadzi ine ndiri kumuda Jesu kuda kwangu anoziwa zvene urombo wangu
ona neupenyu nemoyo ishe Jesu anochengeta neupenyu nemoyo ishe Jesu anochengeta ona neupenyu nemoyo ishe Jesu anochengeta ona neupenyu nemoyo ishe Jesu anochengeta. Ndinokwasai mose musoro shedu Jesu namuponesi. Pane zungu wada kuti tidzidze kubva kuna madzimambo echipiri chapter 5. So chatanga tiri pavhesi ya1 inoti, zvino Namani mukuru wehondo dzamambo weSiria waiva munhu mukuru kuna tenzi wake nomunhu waikudzwa nokuti Jehovha wakanga akundisa vaSiria naye, uye waiva munhu wesimba noumhare asi wakanga ana maperembudzi. Vhesi ya2, zvino vaSiria vakanga vandorwa vakaita mapoka vakadzoka nomusikana muduku wakanga vatapa panyika yaIsraeri, iye wakanga achibatira mukadzi waNamani pabasa. Akati kuna tenzikadzi wake, dai ishe wangu aiva kumuprofita ari paSamaria, ungadai akavaporesa pamaperembudzi ake. Tobva tasvetuka toenda kuvhesi ya10. Zvino Erisha akatuma nhume kwaari akati, enda undoshamba kanomwe muJorodhani, nyama yako idzokerezve kwauri uye wakanaka. Asi Namani wakatsamwa akabva ati, tarirai, ndanga ndichiti zvirokwazvo uchabuda kwandiri. Akamira akadana zita raJehovha Mwari wake nokupupura noruoko rwake agoporesa maperembudzi. Vhesi ya12, ko Abhana neFaripari, idzo nzizi dzeDhamasiko, hadzina kunaka kukunda mvura yose iri pakati paIsraeri here? Handingashambe madziri ndikawa kanaka here? Naizvozvo akaenda akabva akatsamwa. Zvino varanda vake vakaswedera vakataura naye vakati, nhai baba vedu, dai muprofita akakurayirai kuita chinhu chikuru, maisazviita here? Ndoda zvaakati kwamuri, shamba uyo wakanaka. Ipapo akaburuka akandonyura muJorodhani kanomwe sezvakanga zvataurwa nomunhu waMwari. Nyama yake ikadzoka ikafanana nenyama yomwana muduku, akava wakanaka. Deno Mwari angakomborera kuerenga kweshoko rake. Ngatipinde panguva yekunamata. Kuna Baba wakumusoro kudenga, tinokutendai tavhura shoko renyu, makanga muripo richinyorwa patinoridudzira ivai muripo. Tumirai mweya mutsvene ataure nesu tigobva pane kumwe kutenda chinda pane kumwe kutenda. Uyu ndio munamato wedu, tanamata. Amen. So madzimambo echipiri chapter 5 pari kutsanangurwa muchinda pana painzi Namani. So Namani akanga ari mukuru wehondo dzemambo weSiria. Namani was an army commander. Namani akanga ari general wehondo. Namani akanga ane mukurumbira. Verse 1 yatibuditsira pachina zvikanzi, Namani chinhu chekutanga chakanga anacho, Namani had power because akanga ari mukuru wehondo yamambo weSiria. Number 2, zvakanzi Namani was respected by the king. Number 2. Number 3, ndobva zvakanzi Namani akanga ane umhare. He was very brave, but he was a leper. So verse 1 ikubuditsira pachena ichiti, despite the things we might acquire in life, despite the statuses, despite everything, there are situations we cannot escape from. Chero takaita seicho tikabudira muupenyu nenzira dzipi, pane zvimwe zvinhu zvinotiwira muupenyu zvisingatarise status yedu kana kuti simba ratinaro muupenyu. So zvonzi Namani aita sekudaro. Namani achitaurwa itsanangurwa achinzi akanga akasimba akadaro asana maperembudzi. Vamwe vanonyora makadzidza vanotsanangura pachena vachiti Namani anogona kunge ari yemunhu akauraya Ahabhu. Makaverenga mafiro aAhabhu pana 1 Kings chapter 22. Ahabhu mafiro anoita kuti Ahabhu apinda muhondo achinjana hembe naJehoshafati. Vari muhondo panobva panzi zvakanzi mambo weSiria anobva ati, musauraya umwe munhu, urayai Ahabhu chete. Zvakanzi hanzi vanhu vanotanga kumhanyisa Jehoshafati nekuti akanga akapfeka hembe dzaAhabhu, wachifunga kuti Jehoshafati ndiAhabhu.
hanzi pavanosvika ndobva vanoti haasiye ndokubva vasiyana naJehoshafati. Hanzi vakumhanya vachitsvaka ndokubva vashaya Ahabhu. Hanzi vashaya Ahabhu, there was a man akangotora utane museve random ndokubva wembura utane museve. Zvakanzi hanzi museve wakapiwa GPS naMwari, ukatsvaga wega pakanga pana Ahabhu ukauraya Ahabhu. So paSiria paingobvunzwa ndiani auraya Ahabhu, vanhu vese dhidi ndobva pazobuda pachena kuti munhu akanga auraya Ahabhu, vamwe vachinyora kuti akanga ari Naamani. So Naaman was respected by the king because when they had not found Ahabhu, museve wake at random wakatsvaga wega Ahabhu. So I would love to believe kuti Naaman aingoti akagara pasi vanhu vachitaura obva ati hashamwari ina munoziva handifare zvekubata museve neuta stereki, munoziva zvandakaita kuhondo yayi yeIsraeri marwariro andikati Ahabhu hama dzadiwa hatidi kutinetsana. Kana pane munhu ane chikure chaNaaman aingoti shamwari handisida kukutera ikoko, either ndinongorova museve wakakutsvaga wega, dai wauya nemari yangu. So Naaman akanga ane CV rakanga rakanaka, but arohwa nemaperembudzi. Pavhesi yacho zvonzi vaSiria vaenda kuhondo, zvakanzi vakadzoka nemusikana. Hanzi musikana uyu akanga ari maid achishanda mbama Naamani. Ndokubva atarisa ndokubva ava netsitsi. Hanzi musikana anobva ataura zvakanzi, kuamai mambo wangu ishe akaenda kwedu kwatinobva kuIsraeri, pane muprofita ariko anogona kumubatsira akarapwa maperembudzi akaya. So ndinofarira nyaya pakuti uyu musikana uyu akanga achishanda, akanga auya mukati meSiria not by choice, but despite kuuya muSiria asingadi, despite kuuya muSiria neutapwa, haana kumira kuparidza shoko raMwari. Ndokubva atosita shoko ukuru hwaMwari, zvanzi ngaakwidza aende anobatsirikana, ngaaende kweduko kumba izvo hazvidiki izvo. Ndobva zvanzi namai vacho anzi no problem, it's okay. Ndomaadvantage yongoteerera vamwe vanhu vachitaura, kwete ngoti peso rungotaura uteerero vamwe vanhu vachitaura. So ateerera zvo zvanzi no problem, zvanzi it's okay. Ndokubva asvitsa shoko ndokubva rasvitswa kuna Naamani. Naamani ndokubva no problem, it's okay. Ndokubva anoudza mambo, audza mambo weSiria. Mambo weSiria ndokubva ati zvine kuita nekupona kwaNaamani handinani, chero mari inodiwa kuti Naamani apore ndinobvisa. Ndokubva apa Naamani goridhe nesirivheri. Saka ndichienda kuna mambo weIsraeri, kana wasvika ikoko, chanda kuti uite ikoko ndechekuti ndichanyora tsamba, unovatambidza tsamba. Kana watambidza tsamba, mambo weIsraeri achakubatsira kuti urapwe. Zvikanzi no problem. Zvonzi Naamani anobva apinda mumota dzake, taurira Naamani akanga ari komanda. Ndokubva apinda mudzimota dzake nevaranda vake, ndokubva watanga kuenda vachidhiraivha vakananga Israeri. Vasvika Israeri vanosvika kumira paState House yeIsraeri. President veIsraeri ndokubva wabuda, ndokubva watambidzwa tsamba naNaamani. Tsamba ndokubva waverenga zvichinzi, ndinokumbirawo kuti muporese Naamani kubva kumaperembudzi. Hanzi mambo vachiverenga vanobva watanga kuridza mhere. Zvikanzi ndini here Mwari anoporesa kana kuuraya? Zvikanzi tarisai muone zvada kuita mambo uyu. Ava president veSiria adangotsvagawo kurwa neni, vanongotsvaga excuse, ini ndinorapa vanhu here. Ndokubva avharira nguo dzake mambo, ndokubva atanga kuchema. Zvakanzi hanza mufundisi Elisha vari kumba kwavo, ndokubva vanzwa kuti president vabvarura mbatya dzavo kuseta. Zvakanzi no problem, mudzi auye kunoku. Kana auya kunoku kuti aone kuti zita kana kuti Mwari weIsraeri ariko mupenyu. Zvaitika sekudaro. Hanzi Naamani ndokubva atora mota dzake ndokubva wachinja route, ndokubva watanga kubva kuState House vakananga kumba kwamufundisi. Hanzi vasvika kumba kwamufundisi Elisha haana kubuda, anobva atumira eridha vake vaigara navo. Zvanzi eridha, ende munosangana vanhu muvaudze kuti aende muJorodhani anozvigeza kanomwe. Hanzi Naamani achiudzwa nyaya zvinamubata zvakanaka. Zvikanzi number 1, ndafunga kuti paachanzwa kuti pari kuuya minista kubva kuSiria, achabuda obva andiadresa 1v1. So number 2, atumira eridha vake, ndafunga kuti zvimwe aigona kunondibata musoro, akandiporesa ndikawa wakanaka. Ndokubva ataura zvikanzi number 3, iye wacho anoda kuti ndinogeza
mumvura dzejorodhani. So Jorodhani vanodzidza makaverenga nhoroondo. Jorodhani was a muddy river. Yakanga iri river yakanga yakasviba zvekuti kana uri mujorodhani wakadonhedza chinhu mujorodhani zvaiva nane kuchisiya pane kuchinyurura. So Jorodhani was very dead. Ndobva panzi naNamani sokanzi ko Abhana naFapa hadzisi nzizi dzeDhamasiko dziri nani here kupinda nzizi dzose dzepaIsraeri? Handingaende here kunoshamba kuAbhana neFapa ndikachena? Why muri kuti ndiende kuJorodhani? But ndichibata yapa ndopane nyaya yesu. Mwari kana kuti through Elisha Mwari ari kuudza Namani, shamwari, situation yako ndati inorapika, asi pakurapwa kwayo situation iyi dai waenda wanozvidira kana kuti kupinda mumvura yeJorodhani 7 times nobuda wakachena. So nzizi dzekwaibva Namani dzakanga dzitori nani panyaya dzekuchena kupfuura nzizi dzemuIsraeri kana kupfuura Jorodhani. Asi nyaya dzako hadzisi paAbhana kana paFapa, nyaya dzako dziri muJorodhani. Vanofarira musoro wenyaya unoti nyaya dzako hadzisi paAbhana kana paFapa, nyaya dzako dziri muJorodhani. Saka zvaitika sekudaro hanzi anobva atsamwa ndokubva atotsamwa oda kuenda kumbasvika nevaranda dzako, ishi wedu, dai munhu waMwari akuudzai zvimwe zvinhu zvihombe maisazviita here. But because of zvaakuudzai honai mabva maramba. Hanzi shamwari dzake dzataura naye kana kuti varanda vataura naye, hanzi eventually Namani anobvuma. Namani abvuma, hanzi Namani anoenda ndokubva anozvinyika muJorodhani 7 times. Azvinyika muJorodhani 7 times, hanzi akabuda ane ganda rinenge remwani. So tiri kudzidzei panyaya yaNamani. Nyaya yaNamani ikutibuditsira pachena kuti hama dzadiwa, pane vanhu vazhinji vaitombogeza muJorodhani, but kana vakanga vachirwara havana kupora. But Namani akapora because God said so. Namani akapodzwa nemvura yakasviba yeJorodhani. It was the dirty waters. It were the dirty waters of Jordan dzakabvisa maperembudzi aNamani. Asi mvura yekumba kwake yaigezesa yakatadza kubvisa maperembudzi ake. Little is much when God is in it, hama dzangu dzadiwa. Imvura zvayo kana Mwari asati apinda mairi. Kana Mwari apinda mvura yeJorodhani, chero yakasviba sei, hama dzadiwa, mvura yeJorodhani inorapa. No matter how dirty or no matter how awesome, no matter how evil it looks, no matter how dirty it looks in human eyes, no matter how despicable it might be, no matter vanhu vangataura kuti chi, kana Mwari apinda mazviri, little is much when God is in it. Verenga nyaya yaSamson. Wakaverenga nyaya yaSamson kuna Judges chapter 15 verse 16. Hadzi akobva navaFiristia, hadzi akakotora shaya yedhongi akauraya vanhu neshaya yedhongi. Verenga 1 Samuel chapter 17. Hanzi Goliath akanga ari zimhitsa zihombe, asi akaurayiwa nedombo. Chakauraya Goliath haisi dombo, inyaya yekuti dombo racho rakanga rina Mwari mukati. Little is much when God is in it. No matter how small, kana Mwari apinda pachinhu, chinhu chinoita chihombe. Ndoita dambudziko novana vanoenda kuzvikoro. Ndiri kutsvaga degree rine mari. Shamwari, hakuna degree rine mari, kune vanhu vane mari. Pane vanhu vakaita degree iroro vakakoniwa kuita mari because vakanga vasina Mwari. When God is in something, no matter ikashorwa program yako ikanzi vari kungoenda havo kuchikoro hapana zvavanoburitsa, no matter vanhu vakati hazvina musoro zvavari kuita, little is much when God is in it. Izvo semayouth makatarisana, he akazorora chibage, iwe, little is much when God is in it. Maso evanhu ane zvinhu zvaanoona, asi Mwari kana arimo zvinoita zvinhu zvihombe. Pane vanhu vazhinji vaendauja muzvinhu zviri kudiwa nenyika vachitadza kufadza Mwari. Hama yangu yadiwa, kana Mwari ataura tinoita. Zvakanzi naJohn chapter 1 verse 45 and 46. Philipa achiudza Nathaniel pamusoro paJesu. Jesu akanga akurira kuNazareth. Jesu akurira muNazareth. Nazareth yakanga iri ghetto rekuti
munazareth hanzi population yacho yarenja from 140 to 500 people. Vanhu vekunazareth hanzi vaitambura. Kunazareth was a very small city, yanga iri nzvimbo inoshoreka. Saka Nathaniel paanodzwa zvaJesu kuti ari kubva kuNazareth, Nathaniel anotaura ndokubva zvanzi Nathaniel, can anything good come out of Nazareth? Hama dzangu dzadiwa, muponesi wenyika ino akatobva muNazareth, nzvimbo yaishoreka. When God is in something, chero vanhu vakachishora sei chinobuditsa zvinhu zvihombe hombe. Kana Mwari apinda, kana Mwari ari involved mune zvinhu zvatinoita, little is much when God is in it. So muchadzidza futi makaona nyaya yaGideon. Nyaya yaGideon maitarisa zvakanaka. Akanga ane 32,000 varume. Mwari ndokubva avadzikisa kusvika ku300. Asvika nawo pa300. Vakandorwa vakanokurira. God was trying to show his people, it is not about the numbers, it is about me being involved. When God is involved in something, amadzadiwa, you make the most out of it. So imwe nyaya inobuda apa, Naamani akanga atora mwaka uyu, asi shamwari dzake ndo dzakamubatsira. 1 Corinthians 15:33, be not deceived, bad company corrupts good character. Shamwari dzakaipa dzinotikanganisa, dzinotibvisa pedo naMwari. Varanda ava vaifamba navo kana vanhu vaiswera navo ndo vanhu vakamubatsira kuponeswa. Ndokana ndichiudza hama dzangu kuti hashamwari, kana Satani achida kukushandisa anochinja zita. Wakadzika kuna Genesis, panonzi zvakanzi Joseph apinda muEgypt, achigara muEgypt. Hanzi Pharaoh anochinja zita raJoseph from the name Joseph to the name Zapheneth Penai. So Joseph Egyptian name yainzi Zapheneth Penai. Makadzika futi makapinda mubhuku raDaniel. The Hebrew boys vari 4 vanochinjwa mazita. Mazita avo ekubva nawo kumba vainzi Daniel, Azaria, Mishael naHanania. Asi vapinda Daniel akanga angunzi Belteshazzar. The 3 boys vakunzi Shadrach, Meshach naAbednego. Satani kada kushanda nemunhu anogona kuchinja zita kuti rifite situation. Unenge wakapiwa zita rako rakanaka namai vako kunzi Takunda. Satani anokupa shamwari dzokudedza kuti TK, wachinzi Tawanda T1, kuti Satani agone kushanda newe zvakanaka. Wapiwa zita rako rakanaka kunzi Daniel, wakunzi Dhani. Because Satani anoziva kuti zvaka wakanzi Daniel, ena unotengera doro. Hana yako inoroti, Daniel waisadwa doro. Asi wakanzi Dhani, unogona kukanganwa the mission. So it is the devil's tendency kuti asaraunde vanhu vaMwari nevanhu vakaipa, so that we take the form of the world. Hama dzangu dzadiwa, let me tell you, we will only reach heaven when we surround ourselves with the people who think about heaven. So eventually, it is the friends vakabatsira Naamani kuti azonozvinyika mumvura. Shamwari dzakabatsira Naamani kuti apinde. It is our friends who determine our fate. Show me your friend, I'll tell your character. Surround yourselves with the people who bring you closer to Jesus. So nyaya yaNaamani inonakidza. Imwe point hombe inobuda panyaya yaNaamani ndekuti mukuponeswa kwaNaamani paishandiswa zvinhu zvakashoreka. Number 1, pakashandiswa the little maid. The little maid ndeyakatanga kuuya neshoko. The little maid ndeyakatanga kutoti dai vaenda kuIsraeri vanogona kuponeseka ishe wangu. Then after the little maid ataura, vaenda ikoko vaudzwa kuti vanozvinyika mumvura. Mambo kana kuti Naamani the commander atsamwa because of his pride. Varanda vake vakashoreka zvekare ndivo vakamuinfluenza kuti azonozvinyika mumvura. Iyo mvura yacho yakamubvisa maperembudzi, yakanga iri mvura yeJorodhani yakasviba. So it was only those 3 things. Zvinhu 3 izvozvo zvakashoreka ndo zvakaponesa Naamani, akaponeswa kumaperembudzi ake. So hama dzangu dzadiwa, zvinhu zvakashoreka izvi
zvakanga zvakashoreka, asi because Mwari akanga arimo zvakaproducer results. Little is much when God is in it. Zvishoma shoma zvihombe kana Mwari ari pazviri. No matter how small it might be in the eyes of the people, kana Mwari arimo zvihombe. Nakirwa neshoko. Hanzi namapisarema 127 verse 1 to 2. Zvakanzi, kana muvaki achivaka pasina Jehovha, unovaka pasina. Kana murinda achirinda pasina Jehovha, unorinda pasina. Verse 2. Zvakanzi, hazvina maturo kumuka mangwanani, nekurara usiku, nekudya zvekutamburira, nokuti Mwari anopa vake vavete. Because God gives to his people while they are sleeping. So hama dzangu dzadiyo, kana tikavaka kana kuita chinhu Jehovha asipo, tinoita pasina. Hazvina maturo kuti timuke mangwanani, torara usiku, nekuti Mwari vake vanhu anovapa vavete. Zvezvatinoita, let us include God. Because the dirty waters of Jordan can save Naaman more than the clean waters of Abana and Papa. Nyaya dzako hadzisi paAbana kana paPapa. Nyaya dzako dziri muJorodhani. Hama dzangu dzadiwa, ngauve munamato wako neni kuti Mwari tibatsirei tione Jorodhani redu. Chimwe chinhu chinotiurayisa ndechekuti kana Mwari atiudza kuti tiende muJorodhani, tinotarisa kuipa kweJorodhani instead of kutarisa munhu atiudza. Zviri nane kuteerera Mwari pane kuteerera vanhu. Kana Mwari ataura kuti ngatiitei chinhu, hama dzadiwa, we do not question, we do as he says. Mwari akati sabata rangu rinochengetwa, tinochengeta, no questions asked. Mwari akataura chinhu, tinochiita tisingabvunze mubvunzo. Let us take God at his word. Because when he says so, there is power. The moment yaanotaura, chimwe chinonakirwa nepanapa. Naaman akanzi, shamwari, enda unozvinyika muJorodhani 7 times unopora. Ndokubva Naaman atombotsamwa, ndokubva aitanga akuenda. Ndokubva Naaman azoita sei? Naaman ndokubva azodzoka, ndokubva aenda muJorodhani, ndokubva azvinyika zvakaita. Dai ndiri Mwari, ndakuudza kuti shamwari, enda unozvinyika muJorodhani. Obva watombotsamwa oenda kumba. Wotanga wakuda kutoenda kumba. Paunodzoka kuti upinde mvura, mvura yaisakushandira. So hama dzadiwa, learn the faithfulness of God. Even when we are not faithful, God is faithful. Chero yo paunobva pane zvinodiwa naMwari, chero takadzokera kwazviri, the blessings are still there. Jorodhani ichiri kuponesa, hama dzadiwa, nanhasi still saving. Pane nguva dzachaita kunge Naamani, dzataenda padivi kuita kunge taakudzokera kumashure, asi hama dzadiwa, takadzokera kuJorodhani, God is still saving. Ndino Mwari atibatsira kuti iwe neni tidzidze, tione kuti in whatever we do, if we include God, it will yield better and greater results. Shokana na Jeremiah chapter 17 verse 9 to 10. Moyo munhu wakaora chose, ndiani ungauziva? Shokana na Jehovha achidaidza, hadini tinouziva, ndinodzvera moyo yavanhu. Hande pana Jeremiah chapter 17 verse 9. Shokana moyo unonyengera kupfuura zvinhu zvose, wakaora chose, ndiani ungauziva? Verse 10. Ini Jehovha ndinonzvera moyo, ndinoidza itsvo kuti ndipe mumwe nomumwe zvaakafanira, mugariro wake uye zvakafanira zvibereko zvake. Verse 11 inobva yadaira. Tinozi kuMwari, pane vamwe vanhu vari kutochena neAbhana Papa, zvavo zvikuita kunge zviri kufamba vasingateere zvinhu zvenyu. Handa verse 11. Segwari rinogarira mazaya risina kukandira rimene, ndizvo zvakaita iye anozviwanira pfuma nokusarurama. Ichamusiya pakati pamazuva ake, pakupedzisira kwake richava benzi. Zvakana verse 11. Kanzi munhu anozviwanira pfuma nenzira dzisiridzo, dzisina Mwari mukati, kana dzisina kururama, zvikanzi pfuma yake inomusiya pamazuva eupenyu hwake, magumo ake achanga ari benzi. So hama dzadiwa, takaenda kuna Mwari, Mwari wedu anotinzwa. So pane maKristu akawanda anoita misconception kuti iwe kana tateera Mwari, zvakaipa zvinobviswa muupenyu hwedu. No, hama dzadiwa. With Jesus in the vessel, we smile at the storm. The storm is there, but we are smiling at it. 3 Hebrew boys, pana Daniel chapter 4.
Mwari haana kudzima moto, Mwari akapinda navo mumoto. Our God does not remove problems. He gets with us into the problems. Makaverenga Moses achidedzwa, hanzi Moses saw a burning bush. So the bush was burning but not consumed. Kana tichigara muna Mwari, we will burn but we are never consumed. Tinogona kunge tiri matambudziko, but those problems will never consume us. So deno Mwari atibatsira tione kuti ngatisavhundiswe nenyika. Mark 8:36. What shall it profit a man if he gains the world but loses his own soul? Hama dzadiwa kazhinji katatera tichinopinda munzizi dzaabha napapa titadza kuteerera Mwari ati tipinde muJorodhani. Dino Mwari atibatsira hama dzadiwa kuti tidzidze kuti Mwari tiratidzei Jorodhani redu nanhasi. Tipewo simba rekuti kana matende kuJorodhani tiite without questions asked. Tisatarise state yeJorodhani asi tarise munhu atiudza kuti tipinde muJorodhani. Mwari achitibatsira hama dzadiwa. Tiite special prayer kuti Mwari atipe simba kuti muupenyu hwedu hwese paanoti tiende muJorodhani lero tingapinda, Mwari atiratidze zvekare kuti chero muchinhu chinoshoreka nevanhu there is good which can come out of it. Pamabasa anogona kunzi nevanhu shamwari basa rako riri kumakisa, unogona kutoita upfumi nebasa rakadaro rinoshorwa nevanhu kana Mwari ari mazviri. When God is in something, hama dzadiwa, little is much. David akauraya Goliath, soja hombe nedombo chairo, because God was in it. When God is in whatever it is that we do, little becomes much. Ngatipinde panguva yekunamata. Baba vari kudenga, tokutendai tadzidza nyaya yaNamani. Namani aibva kuSiria Mwari, kwakanga kune nzizi dzine mvura yakachena stereka, nzizi dzaabhana nedzefapa. Asi pamukamuti aende kunogeza muJorodhani, achikombeya nenzizi Mwari dzekumba kwaaibva, akaona Jorodhani isikakwanisa kumubatsira. Maso edu sevanhu anoona zvinhu nemaviews are limited. Tibatsirei kuti kana taakufamba nemi, kuti kana tichifamba nemi tisatarise asi tarise kwamuri, imi ndimi munotarisa kumberi. Tibatsirei Mwari kuti tisakweshene pamunotiudza kuti tiite zvinhu. Tidzidze Mwari, as long as you are in something, as long as you are involved, little is much. Tibatsirei Mwari patinovaka guta, kana Mwari patinoita sei, tizive kuti ngatidedze imba kutanga, nekuti hazvina maturo kumuka mangwanani nekurara usikuwo, nekuti munopa vanhu venyu vavete. Tiregerere Mwari pane dzimwe nguva dzamukatende Jorodhani tikaramba kuenda. Tibatsirei Mwari kuti apo nhasi patinoenda Jorodhani tisvike simba renyu richirimo muJorodhani. Tiregere patinokanganiswa. Zvaita zvapera denombi nekudzo zvingadzore kwamuri. Tanamata. Amen. Jesus, keep me the cross. There a precious fountain, free to all the healing stream flows from Calvary's mountain. In the cross, be my glory.
ndondoriwa hangombore yorwango ponese monyara adzimoma tambudziko Jesu ndondorewa hangombore yorwango antena yemweha ama eno pinda embe bure cheshangucha hangumbo penyo wese kanada wangudi ema apo teno chema Jesu